pamalishauri kana ndatariza wamwe wangu waliingia hapo shirikani hawana kana sasa tukile hivi masuala ya majibu tutapango zikaya atafunga bila azupata bosi mchezo mgumu kana mwenyewe wana ngozi zenga ni ngati ya janzi tajiri saka izole mali kuti ni masuki hapo chikundiro ushangu kwa ndio saka ndatanga kubvunza kuti wana samusha vari kupi nekuti wana mai kakumirira kunozonetsa mangwana kuti atsanangudzire baba ndiye musoro ichi haimbotata kuti nyaya yepfuma apa kuti mai abate danga baba asina kuauthorize apa anoenda wamba kwawo saka nemashoko enye ndiri kumanzwisisa kusviba kweuyu manje toti kwachena kana toti waita sei nekuti muchibva panapa ka obviously wana vachangodzoka vachingotaura kuti bhinya riri kuenderera mberi toda kurabha mweya weubhinya kana iye ari bhinya toda kurabha mweya weubhinya nekuti izvezvi zvimbiri yeubhinya yacho nanhasi ndiri kukanda mafoni mawhatsapp makozi kumafoni kuti anyone wamuri kususpecta kuti ibhinya ndipei manames auye agare apa mese munyamhanda mese makute mese muregina mese ndiri kuvapa kuti tipei mazita yamungu kususpecta kuti mabhinya tiwe tini soto bhinya hwako iwewe uri kumbofamba sei inini hangu munhu aningasi kana kuya kwandakaita ndakangosvikawo sabhuku ake bata nyaya yacho ndikangoti hwawo saka maona ndiri panosanhasi ndangoti sinzi ndiripo ndigai ndinonzwawo saka ndokuya kwandaita mamungazotaura baba ndiri kuti panapa inogona kupera zvechokwadi nekuti vana kumazvikoro uko vada kubhadharwa maschool fees vana kuyambira vabereki muri panapa asi kubhadhara maschool fees ba muchauya pamutanda apa saka tinoda ba vanhu kuti muve pamutanda apa bhadharai maschool fees muri kupi muri kudzimba dzenyu uko tine malist wana vatinawo panapa kuti tutonetseka kuti shuwa mabills ane vabereki nekupara kwakuti hamhosva mudzimba umo zvinofamba sei saka masunungwe shamwari dzako idzi dziri kuti akukumbira kuti nyaya yedu iperere panapa nekuti pfuma kuti ende mberi imi mayo tikamambomire baba makuita munhu wokutanga kufainiswa panapa makubhadhara $10 nekuti matanga kuudzwa it first kuti panapa foni ngaende pasilent kunoti pamambogara pafoni nyanga iri pasilent bhadhara $10 nzwara nhasi ndimaokavhiridzwa ndaregerera panapa masunungu vamwe wako vari kuti takutokumbira masunungure kuti isusu nyaya yedu ipende panapa uri kuti kudii nazvo ndosandiri kubvunza iwe kuti uri kuti kudii nazvo titaura zvipamwe zvako iwe nada kuti wanikwa kutsikana kushasha masunazikana kwaone musa mutemo ndamwana mutemo kubva kumwa waona kuti shoma masunazikana kana zviko waona masunungure waudzoka kumashure ini ndiri kuti vanhu vako ndiri kutsara kuti vanhu vako wati vadududze tikumbiri hatichaendipa zvinoita kuti iwewe kana uri gandanga usiri gandanga ba zvakubuda kuti unenge usiri gandanga ba ndokutaurwa kuti panapa node nawo ngone chokwadi chokuti iwe uri bhinya azvaisa rwadza pa kuti uende mberi saka ndoda kushanda nawo noti kunze kumari iri kunze hakuna mari saka ndakuda kunzwa kuti iwewe uri kuti kudii nemashoko ewamwe wako chiite chinhu chimwe chete bhozi muri kugara kumwe chete iwe unazoita umbimbi ndoga futi iwe urikugara mumamishama wanu vanogona kuzokuita ataki wourayiwa manje bhozi watadza kuuraya unozogona kuzourayiwa saka iwe ita munhu akanaka kwavari ika ndocha ndiri kubvunza kuti chii urikutendera sei kuiwe unondidyira nguva masunungure chii kuwaitwa ngora kutumo masunungure chimombe dzaurikutaura iwewe ndo dzandandati iwe mombe iwe ubarana kuita mombe dziite mbiri uende kumwiswa uko andozona saka wati izvo zvese zvamutaura mheta hatisi kuramba ba asi hatitori naba saka vamwe vanotaura nyaya yekuti kaundi mombe kana imwe chete chayo haitobudi ba nokuti yatadza kutobuda apa
chinoita semunhu mukuru ari kuziva situation iri kunze. iyo ngatende kumtego ambai no wasina mombe bai wozonibhadhara tabva kumtego ini ndopindenda kwazvichenesa nawo ndeke ini ndopisa ng'ombe yangu ndienda nawo kumtego wozonibhadhara yo tabva kuenda nawo mahara iwo wakusvika ndobhadhara nini mombe uko iwo wozonibhadhara mombe dziya dziya ma kandarutsa nanigananga pekutanga nhasi kubva kuenda tumbo kwandava kuita izvezvi imimi mwadari nyaya idza dzinotanga nasi paidzi ukanzwa kunzi mangwana kumteo ukaona mwari kudududza kuda kuti abvuma rutedzo kuti kumberi hatichaendi